ataurisa chamani tati murume uya nemari yangu ndakamupa mari achinotenga motikari yake muna 2021 inenge $300 saka zvadaro abva azondibhadhira $200 wasara 100 sorry ndikuda utangise nyaya yako anjokoza msete noise tangise ndati murume anodzine chidhakwa ndakamukuritisa mari yangu $300 achinowedzera kutenga motikari yake zvadaro ndobva ndipa $200 wasara $100 zvadaro ndobva azouya muna 2022 mota yake ita accident vatinochindipaa imwe $80 iite 180 kana ndatengesa motikari yangu ndokudzosera mari yangu ndobva ndibatisa bhuku remotikari neagreement of sale saka bva ipapo namanje asiti andipa mari yangu zvozoita kuti ndakwanisa kundipa mari yangu ba 2021 kusvika parizvino yange $180 saka iye aita achandipa ine interest saka kudai makanyarara taurisei chokwadi handikuzviramba aichokwadi matauriro etamboita kumauriro pakutsvaka kwenu ndaenda ndikabva ndinikowo madhaka angu ndokupawo mari yako saka last week iyo ndikabva ndinika madhaka utaurisei nguru andimbozinzwa ini last week ndikataurira ndikabva ndinikowo madhaka angu last week ndomupawo mari yake saka madhaka angu ndikanonyika abva andiponda saka zokerere kwaari zvimuudza kuti shamwari ndakavataurira ndopa akazofunga zvokuya akati hatinoyananisa saka ufunga kuti wamupa mari yake uya una mari yake chitipatiti unomuparini mari yake changame ndikadaruka ndikanyeka semunhu wete wokupara-para handina kuita saka ndikufunga wokuti makandipawo period uri pamwedzi ndobhadharwa mari yakati pamwedzi ndobhadharwa upewo kana wataura mwe mazuva ako unotokumbira kunouya nokuti ndiyakuda mari yake sati kuda mari bvawo ndozvandikureva changame taura naye taura naye amenatsika ndomudariro ndikuizwa asi kuti chakaziva ndiwe kuno kunguva yatakadhonza tichitaura nezveyemari ndomatauriro ayangoita kuti ano ndimire panguva yakati ndimire panguva yakati ndozvazoita kuti ndigone kusvika kuno kusaka kuti ndichinzwisisa matauro ari kuita motikari yakatengeswa iri makati kana ndatengesa motikari ipa ndokwanisa kukupa saka yakazoshaya bhaya here kana kuti chii chakazoita mapuraisi anga akuda kuzotengwa naye andazokwanisa kuitengesa hamuna here chimwe chinhu chinobatika imimi chokuti munokwanisa kutengesa mupawe mari yake bcause makanga mataura zvemotikari mudziyo munombera saka hapana here chimwe chinhu chinobatika chokuti mukatengesa mupawe mari yake nonguva bcause mari yake yanonguva hamuna pamusha penyu chinokosha imotikari chete netomudziyo twamumba mombe nembudzi akasina ugara kungu shapo shapo baba marange village marange vatembori pamukonini maranga mtoro nono mashanu matomo unochera ne hautezokuchera ndetozokuchera hauna chipamba achiguruguru ndochikuunganidza dhamu raakuponda zvokuti unoshaya $180 shuwa baba asina kubhadhara zakuti chiguruguru chacho chinostorera kana chitazva kuti mama yangu munhu yakanaka akakuirirana saka ndakutaura kuti wanokutirezi wangomudzonde mari yake ndoipi anozouya kuna kuti ndavingawo mari yangu kuiswa nanini yatakataura ne20,000 vatinokuti ikwanise pamusoro ndendikumbirawo kana uchikwanisa kuchitambirawo adzida ndandechikumbirawo adzida kana uchikwanisa kuchitambirawo ndoona kubhadhirwa $100 kupera kumwedzi anzi andiripewa mudzi kusiwatisa dare rinusa 25 after 23 after 23 yozitwa mswani mswa 6 unamswa 6 otra $100 for 8 years after
wabharira mari wasungwa mari 25 yemwa 105 yavanhu 110 ingasa wozakwira lift une mota 110 yasana unozovisa akumidza kungamba August kana kuti ni aiwa kunoti kana kuti July andikuda kuti we August say imwe yacho end of July mswa 6 August that is mamisa mswa after a month next nani in September over apedzisa ina musaina mguku kubhadhara zvakavakura baba japo ari takise munhu kusvika akakushaya 500 kana 1000 havasi kubhadhara vanobhadhara baba moputa 40 mpindona mari moputa 40 mudare tengings ketinda mari 20 ita dollar moputa ngani pazuva 1 pazuva aniti 1 peg pazuva dollar times 30 $30 anobhadhara bcause kana achiputa 40 kanonwawo that means anowesta at least $3 ndingoita simple calculation kuti ndikokurakidza kuti yoga commitment to pay hapana but anyway ndakupa mukana end of July end of September inako senga